Mamukasei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Nhasi uri musi weSaturday, muri kumabasa here kana kuti muri kumba? Tatichinge tichitandara tiri tose pano. You can tell me kuti muri kumabasa here kana kuti muri kumba in the comment section. Tisingakutambisirei nguva, regedzei tibva tapinda mumamessages avo atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi ndakarara musango musi wa 30 June asi zvinoita Mwari ndakabva ndawana basa uri musi wa 1 July. Makadi henyu vedare I am subscriber here ndatova negore rose ndichinzwa nekuteerera maconfessions. Ndiri murume ane makore 35 yeze kuberekwa. Ndakaberekerwawo kumberengwa asi ndokubva vabereki vangu vachizopesana. Ndakazokurira zvangu muHarare. Ndava nemakore akati wandei ndigere munyika yeSouth Africa. Ndanga ndichigara kunonzi kuSoweto nemukadzi wangu nemwana wedu ane gore nemudzimai wangu atina 2 years kubva zvatakatanga kugara tose. Iye akange ari kucollege kuZim, ndokubva tasangana mune rimwe group paWhatsApp. Akabvuma ndokubva achizouya kunoku kuJoni. Zvino iyi takazotambudzika mukoma. Ndauya kuzokuudzaiwo nyaya yakandisiya ndava kuziva kuti upenyu hunogona kungoshanduka mukati mezuva rimwe chete. Wakange uri musi wa 30 June. Ndakamuka semazuva ose ndichifunga kuti ndichangobudawo nevamwe vangu totoenda kubasa, sezvo ndakange ndichirarama nemapeace job. Hapana chandaiziva kuti zuva iroro rakange richazova zuva remamwe emazuva avo andisingazombofi ndakakanganwa muupenyu hwangu. Mangwanani acho takatanga kunzwa ruzha rwakange rwuri ruzha rwevanhu vakange vachimhanyiswa muroad. Saka vakange vachidzingwa, vamwe ndivo vakange vachiti vanhu vaya vari kuuya. Saka takabva tabudawo panze. Patakabuda panze, landlord wedu ainge akati musatya, ndichakiya gate, but iye akatya kuti midziyo yake yaikwanisa kana kuzokanganiswa nekuti pamba pake pakange paine motikari dzimwe idzo dzakange dzakafa dzaainge akapaka pamba ipapo. Patakangoona ava kukinura gedhi rake akapinda mumba zvake ndokubva ati zim, takabva taziva kuti tainge tatotengesewa. Saka ndakange ndichifungidzira kuti maybe vanhu ivavo vainge vachazodarika. Patakange tichirongedza mari uye zvekare nezvimwe zvinhu, mudzimai wangu akabva akanganwa imwe mari iyo yainge iri mumba yatakasiya mari kuSoweto. Takasiya 3000 rands yakange iri mari yandakange ndakatotaura nevamwe mukoma wangu avo vari kuGweru vakati vaigona kunditsvakira imba kana ye50 US tichiti tinonowana at least pekunotangira. Taiva tiine kamwe kamari ako katainge tiinako. Hameno kuti mudzimai chii chakazoitika ndokubva achizokanganwa imwe mari. Takangokwanisa kungotora mwana because vanhu vaya vainge vazara pagedhi. Saka nefear iya yekutya kuti unogona kana kutongopiswa, ndakange ndava kunzwa ndichitya. Takangotora mapasipoti edu, tatora mapasipoti ndokubva tasiya kamari ako kandiri kuti kakakanganwikwa namadhamu. Saka takabva tangobudawo tikatanga kufamba. Saka kufamba kwatakaita ndiko kusina kutisungisa because vamwe vakange vachitiza vainge vachitosungwa nemapurisa. Vamwe vaitobatwa nevanhu vemucommunity vachinzi unganai apa mumirire mapurisa. Chikumbakumba chitoya chichitotakura vanhu. Patakabuda takabva tangobatanawo neumwe muchinda uyo wandakange ndichiziva aingogarawo imomo muSoweto. Akandiudza kuti ainge asiri kutoziva kuti mupfanha wake waainge auya kuzotora ainge aripi because kana mafoni ake akange asingachaiti. Ndakatomboedza dzangu asi foni yake yakange ichingoringa isina munhu akange achiibata. Ndikati zvimwe kuda anogona kunge asungwa. Tichifamba tose kudaro takazongosvikawo pamwe pakange paine vanhu vainge vakawanda vachimhanya. Ndokubva tatongokwidzwa motikari tikahaika ndokubva tachizoenda kumain road. Takazopinda mutaxi yatakange tisingazivi kuti taxi iyoyo iri kuenda kupi.
tirimo mutaxi mukoma tainge takangoti zii, makange muine vanhu vemuno vakange varimo vaingotitarisa, but taingoramba zvedu tiri zii, hakuna akange achitaura neumwe. Takazoburutsirwa mupurchase room. Ndakanga ndisingatozivi kuti takange tiripi panguva yacho iyoyo. Tava mupurchase room kudaro, muchinda uyo watakange tiinaye iyewo akange asina plan. Akazototanga kutofungawo imwe best friend yake yaakati akange achigara makaremo mupurchase room. Saka akazomufonera akabva amuudza panzvimbo patakange tiri, akati kwamuri ikoko kure, zvinotoda kuti munge muchitodzokera kuhighway monohaika. Takadzokera kuhighway tikaedza kuhaika kuti tinge tichibata motikari, matraki zvekare nemakombi ainge achienda kuPrazi ikoko kwaakange achiti ndiko kwaanogara. Takaona zvivheni zvakange zvava kungoti mvemve. Ndokubva tanzwa tichitya, takawanda musango. Ndini ndakange ndichihaika ndichimbochinjana nemuchinda uya. Kwakasvika pakuvira mukoma tingoripo pahiking spot apa kuti tinge tichienda kumashops. Mashops acho akange ari nechekure, nekuti taitya kuti tinogona futi kubatwa kana nemapurisa kana nevanhu veXenophobia. Takangoramba tiripo pahiking spot ipapo. Kwakasvika pakuyidza mukoma tingoripo pahiking spot. Chando chigoti chotiitei, kwakatonhora zvezuva iroro mukoma. Ndakatomboti zvimwe kuda denga rakange ratiseka, because chando chakanyanya kundipinda zvekuti ndaiona mwana achidedera. Flu yakazotirova after zvimazuva. Iniwo mukoma ndakange ndisitomborina jacket. Ko ndaingofungidzira kuti vachangoita match and match yavo tobva tatodzokera mudzimba. Handina kuziva kuti zvakange zvichazodhakwa kusvika palevel rakadaro. Mukadzi wangu ainge akangogarawo pasi. Takamboedza kugara pasi nemudzimai tichiti tinge tichidziisa mwana, but kana ndega ndakazosvika pakubvunda kugwagwadza nechando, ndainge ndava kungofamba up and down. Moyo wangu mukomana wakarwadziwa. Semurume ndaifanira kuti ndige ndichiprotekta mudzimai nemwana, but panguva iyoyo pakange pasina kana plan. Takange tisina kana gumbeze rataiti tinokwanisa kufuka. Mangwana acho mukoma takangogara tikarara pasi perimwe zimuti kusvika kunze kwachena. Handina kana kumbogara ndabatwa nehope. Ndakazvibvunza zvakawanda kuti saka vanhu vanogona kunge vatora mari yedu here. Mudzimai akandirambidza kuti ndidzokere kuSoweto kunotarisa kuti mumba mainge mapaziwa here. It was a good decision, because pandakange ndichiita nharo ndakatombomirirwa nemotikari 2 kana 3 chaidzo ndichiti ndinomhanya ndodzokera, sezvo friend yemuchinda watakange tiinaye ainge asingabatiki kubva makuseni, ainge asipo paWhatsApp ichingoti last seen the previous night. Ndikati ndinogona kutoenda kuSoweto kuti ndainge ndakaona distance yacho, ndichiti ndikanotora mari ndodzoka ndotora mudzimai wangu tobva taenda zvedu kuZemu toita zvekuhaika. Saka ndakati ndamirirwa neimwe motikari ichangobva mukusimuka tisina kuwirirana pamaprizes, foni ndopa yakabva yapinda. Mvesi uyo watakange tiinaye akabva adavira call ndokubva atomupa madirections epatakange tiri. Ndokubva ndatoudzwa kuti murungu wake ainge ati it's fine, taikwanisa kuya tombogara muPrazi mavo imomo sezvo takange tiine mwana mudiki. Murungu wacho akatumidzira foromani ndowe muno muSouth Africa, but anoita sekunge vaya vakawana mapepa emuno kudhara nekugona language. Vakauya nepickup ndokubva vatitora. Mukoma kana kufamba chaiko takange tisingakwanise kufamba nekuti takange tapindwa nechando kusvika mubhonzo. Saka takazoti takwira motikari ndokubva tachizouya paPrazi panova pari ipo patiri kugara kusvika pari nhasi. Mukoma ndinoda kutenda Mwari nekuti ndakabva ndachizotowana basa ndikabva ndatopiwa room. Chazvakanakira muPrazi umu matava kugara isu semaZimbabweans, basa redu ratiri kuita tava kuita zvekuchengeta mhuka. MaSouth African ndo vari kushanda kumashed.
isusu tinenge tichichengeta mhuka nekufudza mombe. Iroro basa mukoma ibasa rekuti kana vanhu vemuno handioni sekunge vanombofa vakaribvuma kana kurigona, because patakanzi mava kuenda kunofudza mombe, mamwe madhara akange aripo, mamwe ekumozambiki anozviita seemuno muSouth Africa vakati kwamuri kuenda ikoko mongwarira because kune nyoka. Saka mukoma tigere zvedu zvakanaka, tiri mukomboni, but komboni yacho iri musango, pakati pesango pane main house yaforomani. Foromani wacho ari murungu, kwete wedu isusu vanhu vatema, ndiye anoforoma vanhu vose vanoita zvokufudza mombe. Saka iyewo ane main house yake, then isu tine chikomboni chedu, dzimba dzacho dzakangoitawo imwe yaiya, but ndotoda kutenda Mwari nekuti magetsi tinawo, uye zvekare titori newifi. Mudzimai ndichitaura nemi kudai atori mumba mukoma nemwana vari kutoona mamuvi palaptop. Ndonyaya yandiunzawo pano. Ndinoda kungotenda Mwari nekuda kwekuti akandiwanisawo zvekufanisa kuita pari zvino. Murungu akati pano kana muchida munogona kugara kusvika manzwa kuti mava bho maneta, ende murungu wacho ari very friendly. Iye anoti baba vake vakange vari muZimbabwe vakazouya muSouth Africa asi hanzi kudhara. Baba vake anoti vaitogona kutotaura Shona. Saka target yangu yatova yekuti ndinge ndichishanda izvo zvenyoka. Of course dzirimo nyoka mupurazi dzimwe dzandakasangana nadzo dzinototyisa chaizvo, but pari zvino ndinoda kungotenda Mwari nekuda kwekuti apo pandaifungidzira kuti denga randikanganwa, denga rakabva randivhurira rimwe door, because kumusha kwacho sezvandataura kuti kwedu kumberengwa, but ndiri munhu akakurawo ari nherera. Ndaishungurudzwa kuzosvika ndichizotiza ndichibvako ndichizonogara muHarare. Yakange iri nyaya yekuti ndakange ndichishungurudzwa zvakaomarara nehama. Saka mukoma ndiyowo confession yangu yandiinayo zvakaitika kwandiri apo patakamhanyiswa neMazulu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we, kurara nemwana panze. Please uyai nadzo nyaya dzenyu kuti 30 June chichakaitika, waivepi, waiitei. You can tell us, munogona kuuya nenyaya dzenyu muchitiudza vari kumushawo kana muri kutambirawo hama dziri kuuyawo ikoko. You can also tell us kuti muri kuvagamuchira nomufaro here kana kuti kwete. If kana musiri kuvagamuchira nomufaro, tell us reason iri kukonzeresa izvozvo kuti musava gamuchirawo nemufaro. Let us thank God for our brother. Hanzi Mwari vakandiratidza kuti variko. Ndava kushanda mupurazi, hanzi mupurazi imomo mune dzimwe nyoka dzisingaiti, but as long as muri pabasa ndo zvakakosha izvozvo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndakabira n'anga ndikatofungidzira kuti ndabudirira ndikatiza. Muri sei mukoma? Please post my story. Makaviga chitupa changu. Regai ndikuudzei izvo zvakaitika mugore ra2009. Saka pamazuva acho iwawo ndakange ndiri munhu akange aine hubhinya mukati. Hubhinya uhu ndakahuwana kubva kuna baba vangu. Baba vangu vakange vari jega mbare, uye zvekare vakange vachiita zvokuba. Baba vangu vakazofira kuchikurubhi mushure mekunge vauraya umwe uyo wavakange vachiba naye. Saka vakati vabira hanzi umwe mukadzi mari pakuzonogovana. Mukadzi iyeye aita zvokutengesawo muviri wake.
saka vakabva vamutorera mari mushure mekunge vamukecha vari vaviri, vamubvutira mari vakabva vamubaya. Asi zvinonzi zvakaitikawo nemistake, vakange vasina tarisiro yekuti vakange vachida kuzomuuraya. Saka baba vangu vakabva vachizouraya umwe wavo, vanetsana mukudhakwa kwavo pakuzonogoverana mari kwavakange vachifanira kuti vange vachizoita. Saka baba vakabva vachizosungwa. Ngozi yakazotanga kunetsa zvisingaiti mumhuri. Takakura tiri vanhu vaigara vachingoendeswa kun'anga tichinogezeswa nemishonga yakasiyana siyana, because amai vangu vakange vari tsotsi, vaiziva kudeketerera vachishandisa midzimu yababa vangu, asi vachidaro vainge vachitoipandudza, uye zvekare vakange vaine n'anga dzavo idzo dzaipota dzichivapa mishonga yekuchengetedza isu sevana vavo. Saka pataiendeswa kun'anga tichinotemererwa nyora, kugezesewa nemishonga yakasiyana siyana. Izvi zvakazokonzeresa kuti isu tinge tichizova mabhinya. Ndaitofamba nehanzvadzi dzangu tichipa. Hanzvadzi yangu yaigona kuti kana ikapfimbwa nemurume wemunhu ngeenda kukomba ikoko, saka yaizondiudza kuti ndinge ndichizoitevera. Ndaiti kana ndaitevera ndotoburitsira murume uyo waanenge ainaye banga, ndobva ndati uyu musikana wangu, tobva tatomutorera mari. Izvozvo zvataita, taitokurudzirwa naamai vangu. Zvinhu zviya zvamunoona mumamovies zviya zviriko muupenyu, kutori nevanhu vari kutorarama upenyu hwakadaro. Amai vangu chaivo nyakundibereka ndo vaitotikurudzira kuti tinge tichiita utsotsi nehumbavha hwakaita saihwohwo. Saka ndakange ndiri munhu aitsvaka mari nenzira dzohumbavha, uye zvekare ndaiita zvema-armed robberies. Saka takange tiine chikwata chedu kuzosvika vamwe vachizosungwa, ndokubva ndachizombobuda munyika ndikabva ndachizotevera nzira ndichiuyawo kuno kuJoni. Ndakange ndiri munhu akange asingatyi kana n'anga, because ndaiziva kuti yangu n'anga yandakange ndakapiwa naamai yainge iine masimba kudarika dzimwe n'anga dzose. Saka ndaishandisa glass pakuba kwandakange ndichiita. Ndaiva neglazi rangu randaigara naro, saka glazi iroro ndaiti makuseni kana ndava kubuda ndichida kuenda kunoba, ndaitarisa muglazi ndobva ndaona kuti alright, pane munhu wandichanosangana naye mutauni anenge akapfeka jaketi kana kuti regreen, kana kurakidzwa boots kuti anenge akapfeka mapuma ewhite, kana ari mukadzi hairstyle yaanenge akarukwa, uye zvekare nepandinenge ndichifanira kuti ndige ndichizonosangana naye. Saka ndakange ndava kushandidzana nemazulu. Saka vaitozviziva kuti muZimbabweni uya kana akangogara akuudzai kuti nhasi tiri kuenda kudowntown kana kuti tiri kuenda kunotaimira vanhu pamall yakati, munofanira kuti munge muchimuteerera. Vaitonditi ndiri muprofita. Vakange vasingazvizivi mazulu aya andaiba nawo kuti ndaishandisa glazi randainge ndakatengeserwa nen'anga iyoyo yaamai vangu. Saka ndichishandisa glazi kudaro ndakakwanisa kuita mari. Makore acho iwawo mukomanashe vanhu vazhinji Joni iyi vakange vasati vanyatsokuiziva, ndopataibata maranzi tichiti tikadzokera kumusha, so tinenge tichinzi vakomana vepajoni takachena tichidhakwa. Ndakange ndiri munhu aitozivikanwa semunhu ane mari muMbare, but ndiri mbavha. Ndakazoti ndadzoka, umwe mukomana uyo wandaishanda naye munhau idzi dzekuba akazosvika pakusungwa. Asungwa kudaro akaedza kuda kutiza, ndokubva achizopfurwa nepfuti. Akange achida kutiza muchivheni chainge chisina kunyatsokuvharwa zvakanaka, ndokubva apfurwa nepfuti akabva afa. Sezvo tainge tava kutsvakwa, ndakabva ndatizotiza ndikabuda muJoburg ndakananga kuDurban. Ndiri muDurban kudaro, ngamenowo kuti n'anga iyoyo ndakasangana nayo same, but nerimwe zuva ndakangomirirwa nemotikari ngemushandi wacho, akati vakange vachitsvaka munhu wekuZimbabwe ainge achazotarisa imba yavo yakange iri kumaruzevha nekuchengeta zvipfuwo zvepamusha ipapo, vaida garden boy. Ndipo pandakabva ndachizotanga kushanda nekuti ndakange ndisingachadi kuita zvekuba. Saka pasina kana nguva ndakange ndava kutowirirana nevamwe vakomana mazulu emuDurban vaigara
kumahostels. Vakomana ava basa ravo rakange riri basa rekuba. Ndaipota ndichiti kana ari maweekend zviya ndaienda kuhostel tobva tatopiwa pfuti, tobva taenda tobva tanoba. Motikari dzatairova imotikari dziya dzinotransporta mari. Taitoshandira vamwe vanhu vakuru vainge vachitageta motikari idzodzo. Saka nekuda kwekuti ndakange ndava kuvimbiwa nen'anga uye zvekare nemhuri yacho yose, vakazondibvisa kumaruzevha kwandakange ndichigara kuya, ndikabva ndatanga kugara navo muDurban mutown. Akange atori munhu ainge aine mari dzake, aitova nedzimba dzakati kuti kumasebhabs akasiyana-siyana muDurban imomo muCBD. Saka ndakazotanga kutaura nevakomana vangu vekuhostel ndikavaudza kuti mudhara wandakange ndichishandira akange aine motikari yake yaakange akabva mukutenga, yakange iri Toyota Hilux ya2007 if I still remember. Saka ndainge ndina bhaya because ndaiwirirana zvekare nembavha dzemotikari idzo dzakange dziri dzekuMozambique. Paiva nevamwe vakomana vaviri vandaiwirirana navo. Saka ndakange ndichida pfuti dzekuti tinge tichizoshandisa kurobha, uye zvekare pakunorobha ndakange ndisingafaniri kuti ndige ndichizowanikwa ndiripo ipapo. Ndakavaudza kuti n'anga iyoyo yaigara ine mari nguva dzose, sezvo aita zvekurombesa, airombesa vanhu achipiwa mari ende akange asingaendese mari yake kubhengi. Ndainge ndakasangana nemari mumotikari nerimwe ramazuva apo pandakange ndiri bhizi ndichigeza motikari yake. Saka takawirirana. N'anga iyoyo yakabva yachizobirwa motikari armed robbery, vakabva vaba zvekare nemari yainge irimo mumotikari. Saka takati takwanisa kuhwina motikari, takabva tapa vakomana vaya maSouth African share yavo nekuti vakange vasingadi kubuda muDurban kuenda nesu kuMozambique. Saka vakati agarai matipa mari yedu because tatoshanda. Takabva tapa motikari kune umwe akange ari muMozambican uyo akange aine license uye zvekare akange aine traveling document. Makore acho iwawo kwaiva neavainge vachiti matraveling documents. Saka ndiye aikwanisa kufamba murodhi, kunyange tikamiswa nemapurisa taikwanisa kutodarika. Saka takati tatora motikari tikabuda muDurban takananga kuMozambique. Saka taizoyambuka tichipinda muMozambique nemumaplazi. Pane rimwe plazi iro rine kamwe karukova kekuti ukayambuka unobva watopinda muMozambique. Saka takange tiine vamwe vanhu vaishanda mumuplazi vataitogara tafonera votoziva kutoti kune motikari iri kuuya ende vanenge vachida mari yavo. Mushure mekunge tafamba zvakanaka tatova muMozambique, taizofamba about 23 kilometers kubva pabhodha reSouth Africa tichisvika pane rimwe village. Muvillage imomo ndimo mataiwanzokuzozorora. Taiti kana tazorora, uye zvekare vamwe vakomana vaiba motikari muSouth Africa vaizororera muvillage imomo. Chinangwa chekuzorora chakange chiri chekuti tinge tichimirira vhiki imwe chete kana kuti mbiri, kuitira kuti shamwari dzedu dzimwe dzataishanda nadzo vamwe vemuvillage imomo vaitanga kutofambisa mapepa emotikari, kuitira kuti motikari inge ichizova nemapepa matsva uye zvekare nemanumber plates matsva. Motikari inge ichipinzwa musystem yekuMozambique zvisiri pamutemo zvemadhiri. Saka maitomirira kuti zvinge zvichizotanga zvaitwa. Murume watakange tiinaye akange ari driver wedu aifambisa futi nhau dzemapepa emotikari kuti inge ichitopinzwa musystem, kunyange tikamiswa nemapurisa inenge iri motikari yemuMozambique. Zita rake ndichamuti John, ndiye akange ari driver wedu. Saka takange takaronga kuti tainge tichazoenda nemotikari kuBeira tichishandisa manumber plates emuMozambique, asi zvinhu zvakazoshanduka tirimo muvillage imomo. Saka takati tava about 4 days takagara muvillage. Joe uyo akange ari sort of like mutungamiriri wedu akatanga kuita zvisizvo, akatanga kutaura ari oga. Akange aiti kana akatanga kutaura aibvunda achidedera uye zvekare achichema zvakanyanyisa. Akazoya kwandiri akabva andibata pafudzi akati, "Vafo, let us return this car to Durban." Tatova nechituko
pamusoro peupenyu hwedu. Joe uyu takaona kuti ainge ava kutotanga kutopenga zvakange zviri pachena, uye isu tainge tisisina mari yakakwana yekuti tinge tichizodzokera kumashure, because kudzokera it means kuti taifanira kubhadhara vanhu vemuvhileji imomo, uye zvekare taizobhadhara vamwe vanhu vanoyambutsa motikari kuidzosera kuSouth Africa. Then muprazi muya mataizodarika nemo pakange paine varume vainge vatiyambutsa vaizoda futi mari ngekudzoka zvekare kuSouth Africa. Isusu tainge tisina mari. Apa nekuda kwehubhinya ndakange ndakatoomesawo musoro. Takati Joe ari kungotya zvisina basa, kana kuti ari kuda kutotinyudza pamotikari iyi, because yainge ichiri brand new low mileage zvekare. Takangotanga kumunyeya tikati uyu ari kuda kutitambisira nguva. Patakangowana manumber plates matsva emotikari nebepa rayo, takabva tamutiza Joe asati avhiringidza maplani edu, ndokubva tati takananga kuBeria. Takatotsvaka umwe driver muvillage imomo, because ndakanga ndisina license, uye zvekare mukomana wekuMozambique wandaiva naye ainge asina license zvekare. Tichinosvika kuBeira tainge tichida kukwanisa kunotengesa bhaki iyoyo neprice yakange iri nani. Saka tasvika kuBeira ndakabva ndapiwawo share yangu, mari yainge yakatowanda, tikawekerana maexpenses zvose zvakange zvakarongeka. Nekuda kwekuti Joe ainge asisipo, it meant kuti ini nomumwe muMozambican ndisu takange tichifanira kuti tinge tichizowana share yakakura. Takangohaya driver asingatozivi kuti motikari yainge ichazotengwa nemari. Ndakabva ndati dhu zvangu ndakananga kuZimbabwe. Ndakashandisa chitima kusvika muHarare. Saka kufamba kwangu kubva kuMozambique netrain ndakafamba zvakanaka chose pasina kana dambudziko. Ndakasvika muHarare ndiine mari yangu yainge yakawanda. Mari iyi yainge yakawanda, saka ndainge ndakaisa mari yangu mubhegi ndichiitira kuti ndisazobirwa. Saka mari ndainge ndisina kuiisa panzvimbo imwe chete. Ndakati kana ndikasechewa, imwe inenge iri mubhegi, imwe ndiyo yandainge ndakaisa mukati mekachikadabura kainge kari mukati mejini randainge ndakapfeka. Ndakange ndichifara. Ipapo ndaitoti mari yandiinayo ndinogona kutotanga kutoita zvekutohodha ndichinonotengesa kuna naMozambique. Saka chishamiso chakaitika mukoma ndichinosvika muMbare. Ndo pandakabva ndakazoti ndasvika pagedhi repamba pedu muMbare, kwakabva kwachizobuda tumwe tuvakomana tusinganzwisisike. Vakomana ava mukoma vakandiburitsira mapanga. Ndakavhunduka because umwe wacho akati, isu tine ngozi, kukuuraya hatingambotadzi ende hatityi kukuuraya, ende nyaya yako inongorova. Ndakatya kuti vainge vachitorevesa. Ndakabva ndatorerwa mari yainge iri mubhegi, zvichireva izvo kuti ndainge ndakashandira hangu mahara. Ndakasara ndisina kana senti rimwe chete zvaro. Mukati memazuva mashomanana mukomanashe ndakange ndava kutoshaya kana chokubata. Nekuda kwekushaya mari muZimbabwe ndakamanikidzika nekuda kwesituation kudzoka zvekare kuSouth kunozama humwe upenyu ndiri muJoburg. Ndipo pakatanga chimwe chishamiso. Ndakatanga kungofamba murodhi ndichitaura ndega ndisingazivi kuti ndiri kutaura ndega. This was when I had returned back to South Africa. Saka ndina kudzokera muDurban, ndakadzokera muJoburg because ndaiziva kuti kuDurban ndainge ndakaporonga. Saka ndakange ndisingadi kuti ndige ndichidzokera munharaunda iyoyo ndichitya kuti zvimwe kuda vainge vachiri kunditsvaka. Ndikati ndombozorora zvangu ndiri muJoburg ndichimbobatana nemamwe maZulu aya avo andakange ndichishanda nawo. Saka ndirimo muJoburg imomo mukoma, chiitiko chakatanga kundishamisa ndechekuti ndaiti ndichifamba vanhu vainditarisa. Saka ndakatochinja dressing. Ndikati maybe ndiri kunyanya kupfeka sekunge muZimbabwean, ndokutochinja dressing paya. Chandakanga ndisingazivi ndechekuti munhu wandaiona ari pasaidi neni akange asiri munhu wechokwadi. Ndaigona kutozviona ndichitofamba nemukadzi ndichitomupfimba, iyewo achitobvuma paya kana tava kutodanana, asi ndinenge ndichitaura ndiri ndega, kutokisa mhepo pasina munhu anenge aripo.
nerimwe ramazuva ipapo ndakange ndava kuita zvezvimapeace job, ndakange ndisingachaiti zvekuba, saka ndakapinda mutaxi. Ndapinda mutaxi kudaro ndakabva ndagara kumberi. Akange ari masikati, zuva rakadai kucheka nyika. Driver uya akabva atendeuka akatarisa kwandiri akati, Mfowethu, uri kutaura nani? Wava nenguva kubva zvawapinda mutaxi uri kutaura nani? Ndakavhunduka mukomanachi because paakandibvunza kuti uri kutaura nani, ndakaona kuti vanhu vose vakange vari mutaxi vainge vakanditarisa. Ipapo ndipo pandakatanga kuona kuti zvinhu zvangu hazvisisina kumira zvakanaka, uyezve pose pandaiedza kuita chimwe chakaipa kana umbavha ndaisungwa ipapo nemapurisa. Ende mapurisa hakuna kure kwaaizomboenda neni, vaigona kungondirova vobva vachizondisiya kana kungonditorera mari kana foni. Ndakamboedza kuita zvekuprinta madhiski aya ekudhara ndichitengesa madvd, ndikabatwa mukoma ndikanyura mari yose mushure mekunge ndashanda fortnight. Ndikaenda ndikanohodha madhiski angu, ndava kuti ndinogona kutoita zvekutotengesa madhiski ndichitorarama. Saka ndo hwakange hwava upenyu hwangu ihwohwo. Ndakabva ndatanga kuona kuti zvaiitika kwandiri zvakange zvisitombori normal zvachose. Ndakazoenda kunotsvaka rubatsiro kune n'anga dzakasiyana-siyana nevanhu vemweya ava. Saka ndichifamba kudaro ndaingoudzwa kuti iwe une chituko chikuru chawakapiwa nen'anga yekuDurban yawakabira. Ndisina kana kumboudza n'anga yacho kuti ndine munhu wandakabira motikari, ndainzwa kutya. Ndakatanga kufunga zano rekuenda kunokumbira ruregerero kune n'anga iyoyo yekuDurban yandainge ndakamboshandira. Saka ndakamboita nguva ndichinzwa kutya kuendako. Saka ndakazoti ndaenda ndaona kuti upenyu hwacho hwakange hwandiomera. Ndasvika kumukomanashe vakanditi tinozomuka tichizotaura mangwana, but pane chakangondiudza kuti chimbobuda. Saka ndakabva ndabuda gate, vakatondibvunza kuti uri kuendepi. Ndikabva ndati ndikuda kumboenda kunotenga fodya, sezvo vainge vakandigadzira. Amushuwa mupfungwa dzavo vakangozviudza kuti munhu uyu hakuna kwaanoenda nekuti chamuunza kuno ndo chikuru. Saka ndakati ndabuda gedhi paya ndanyepedzera sekunge ndiri kuenda kunotenga fodya, ndo pandakabva ndachizoona kuti vainge vatonditsvakira mapurisa. Mapurisa akatouya achimhanya, neniwo ndikabva ndangonzvenga, ndikabva ndatokwira track kwava kudzoka kuno kuJoburg. Zvino mukomanashi ndiri kuno kuJoburg, matambudziko andiri kusangana nawo mazuva ano mukoma anorwadza. Kana ndikafamba so ndinenge ndichitya, dzimwe nguva ndinotombozvitswinya kuti ndinge ndichinzwa kuti ndichiri ini chaiye here kana kuti shaveriya rekupenga rinenge randibata. Upenyu hwacho hwandiri kurarama, mararamiro acho haasisiri emunhu anorarama. Matambudziko acho akandimomotera. Saka kunyangwe ndikaenda chero kupi kwandinenge ndaenda mukoma, ndinenge ndichingotevererwa neshavi iroro rekupenga. Sezvandakuudzai kuti pandakatanga kupenga ndaiona mukadzi mumwe uyo wandakange ndichitaura naye. Mukadzi iyeye ane runako rwakanyanyisa ende anondipa chimwe chirwere chisingaperi chandiinacho kugadzirwa kwandakaitwa nen'anga yacho iyoyo yekuDurban. Mukomanashi, nyaya yandikukuudzai haasi majokes. Vanhu vanogona kuti inyaya dzepasocial media dzekungosekesa vanhu, but izvi zviri kutoitika kwandiri. Ndinogona kuti kana ndichitofamba paya zvakanaka ndiri mutauni vanhu vakazara, apa ndinenge ndakatopfekawo nhumbi dzakanaka paya ndichitozvifambirawo zvangu. Saka ndinoti kana ndikangomuona mukadzi iyeye pfungwa dzangu dzinobva dzatotenderera zvachose, ndobva ndatotanga kutoita zvinhu zvinonyadzisa pane vanhu vakawanda. Ndinogona kutotanga kuzvibata nhengo dzashe, kuita zvemasturbation pazere vanhu vakatarisa. Kupenga kwacho kunongouya kwekanguva kapfupi pfupi, koti mushure me1 minute kana less than that
kana maminitsi mashoma pfungwa dzangu dzinobva dzadzoka zvekare, ndototanga kutofunga zvakanaka, ndozviona nditori pakati pevanhu kana kuti ndakatomira mukiu ndiri kutoda kutobhadhara, apa ndinenge ndatovhomora nhengo yangu. Zvinotonyadzisa zvikuru mukoma zvandinoita izvi. Nerimwe zuva ndakati ndiri mumall, saka ndiri mumall kudaro ndakabva ndamuona, ndainge ndiri mukati meimwe shop, saka ndiri mushop ndakabva ndaona mukadzi uyo anoita kuti pfungwa dzangu dzinge dzichirasika. Saka pfungwa dzangu dzakangoerekana dzatotenderera ndiri mushop kudaro, ndakazvomora nhengo yashe, then ndikaiburitsa panze ndikatanga kuita zveupengo izvozvo. Mukomanashi masecurity guard emumall vakabva vadaidzwa, ndakatorwa ndakazoita vekutonzvenga nekuti vakange vachindirova vachida kundideedzera mapurisa nekuda kwezvandainge ndaita. Vamwe vanhu vanotondiona sekunge ndiri muroyi anoita zvinhu zvakadaro. Pakazodzoka pfungwa dzangu ndopandakakwanisa kusvotoka ndokubva ndatiza, ende ndakanga ndichinzwa kunyara chaizvo. Kana ndikagara ndega mukomanashi, ndikasabuda ndikasaenda panenge pakazara vanhu, pfungwa dzangu dzinenge dziri papozisheni. Ndinonzwa kurwadziwa zvikuru mumwoyo mangu. Kana kwainge kuri kuZimbabwe, vanhu vaigona kutonditi mudhara wemubobobo, because ndinenge ndichitorara nemukadzi iyeye mumaziso mangu pandinozvomora nhengo yashe. Ini pachangu handizivi kuti ndodii, ndamboedza mari chaiyo yakasvika pakupera ndichibatsirwa nemasangoma emuno muSouth Africa. Ini pachezvangu handitendi kuti ndingakodzera kurangwa zvakadai, kupiwa punishment yekuti inorwadzisa mweya nenyama panguva imwe chete. Ndiri kurwadziswa mukoma, iko zvinozvi kunyangwe ndikada kuti ndige ndichiwana basa, ndingori munhu wemabhadhi chete, ndinongosangana nemabad luck. Ko tose wani tinoziva kuti Jesu akatifira pamuchinjikwa nekuda kwezvivi zvedu zvose zvatakatadza, kusanganisira nekuba kwandakaita. Saka sei chin'anga ichi chisiri kuda kundidzikisirawo mutongo wangu? Sei chichiri kuramba chichingondishandisira zvinhu zvakaipa kudaro? Uroyi hwaari kundiitira apa ndiri kudawo kuti ndinge ndichivandudza upenyu hwangu. Chokwadi mukomanashi ndinozviziva kuti ndakaba, but motikari chiToyota Hilux chekare chemuna 2007 chatiri kutaura nezvacho ichi imotikari yekuti ingakosheswa here kudarika upenyu hwangu? Ndipindureiwo ipapo mukoma ndisati ndatanga kupenga. Ndinoziva kuti zvakaitika muupenyu hwangu nezvandiri kusangana nazvo, vanhu vachandiseka, vachati wakagonekwa, but ingawani zvinonzi murombo haavigwi kunyangwe achiri mupenyu. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu, wekuseka nhamo serugare. Hanzi pavanhu ipapo ndo pazvinotoda, nhengo yacho inotongoburitswa apa vanenge vachiona mukadzi uyo anovateverera kwese kwavanoenda. Hanzi chimotikari cha2007 ndo chandikaswera ndichingoshungurudzirwa here. Madii mambodzokera kuDurban, but yai nesituation futi yava munyika zvakaoma. Vozvifambisa sei mukoma vedu ava? Ngatitaurei navo mucomment section.